Soroi, ana baba, ana mai, ana mbuya, ana sekuru, amane shamwari nevese vatikomberedza singakanganwe Salvation Army yeMethodist Church. Nguva yandiri nguva isina kureruka, nguva yakaoma, pandinotenda Mwari ndivo vanondisimbisa. Hazvina kureruka kusiya uri wega mhuri and uri last born. I was left at a very young age, and it has not been easy because when I saw my battle last year, you can imagine losing your loved ones from 2019 to 2023. So ndinotenda Mwari nekundisimbisa nekundikudza kuti I'm mature at a very young age. I never thought ndichakwanisa kuchengeta vana 6 ndiri 1 sina rubatsiro, but ndinoda kupromisa vana vangu kuti I would do anything in my power to make sure that they have everything that they need. Ndikatoshaya chekudya vana vangu vadya, vanogara padhuze pangu, they know. Even tiri kumba, they are always around me. We are always together. We watch wrestling before we sleep. We catch up before we sleep. DK, Mukudze, they've got girlfriends. We talk about it before we sleep and all. And because also ndirama vechidiki, Sonia dzedu dzinowirirana. And ndoda kutenda baba vangu vanomira neni, teti I think vabuda. Vanomboita zvaonharo apo neapo vanovaziva, but nhanho dzemashuwa, but ndinotenda Mwari nekuti ndakavadzidza ndakuvaziva baba vangu. Pandinoona pana pandisi kunzwisana navo ndinozvidzora, and ndinotenda Mwari nezvese zvavanondiitira mukati muupenyu hwangu. Ndoda kutendawo even legacy yatakasirwa. Handiziva dai chinasasipo dai ndiripi kana kuti dai vana havaripi. Ndoda kutenda Mwari kuti nhaka iyi kutichengetedza zuva nezuva. Zvese zvazvaitika pasina mari dzake, the mausoleum zvinhu zvaaida aigara achitaura asati afa kuti aida kuvakirwawo guva rakanaka. Of course zuva remarona asati rapera, his statue haisati yaredi, but muchaiona kana yapera. So ndakutenda Mwari, mari dzakabuda pasi, mari dzekutamba nadzo ndedzekuti ukadzidza unobuda neghost chaidzo, but Mwari vanga vachingoprovida. Pamwe pacho unokuona kuti wabata mari inongoshanda then yobva washaya futi, but handidi kunyepa kuti ndisvike pandiri panapa. Mwari vakaoma, handiri kunyeperai. And ndoda kutenda zvekare kuti Mwari vakaita kuti ndivazive. Pamwe ndandiri munhu aenda out zisingaite, because akakura ndiri mwana anga akabatirirwa isingamboiti. Saka Ginius paakafa ndakambotamba. Ndakatamba zvangu zvekunguva diki diki ndobva ndabuda hangu, because ndakanoti life haisi life yangu. Ndanga ndakurarama life yaGinius yanga isiri life yangu, but ndinoimba by next year ndaenda nefamily yangu, murume wangu aimeri. Murume aripo, but mari ndosati yauya iriya manje manje. Saka ndinotenda Mwari nekuti nekuwanawo munhu anondisiwa vana vangu, anokuti vana kana even vari vese they communicate and all. I know I'm not supposed to say this, but mazuva zvechirungu zvinongotaurwa. Saka panguva inoda kutaura about Julie, asi notaura nguva yakareba. Notaura about Julie ndiye anga ari first born. Julie was a mother to us, and Julie was like an organizer. Julie anga akatoredzera mama, and Julie aipinda nepasingapindike pekuti even uchinzi Kadungure Julie aipinda mukombi. Kana kuenda kuchechi akanoti kombi yake yafa, anopinda mukombi otohaika oenda kuchechi. Endaiti kana ndiite mashura akadaro. Julie kunokuti munhu kuti she was down to earth. Pamwe munhu aizvirerutsa, munhu how do I say it? Julie munhu anga akadzikama. Munhu even patakasirwa Bawa Rains Dreams, even pataita meetings, if I tell you Julie akapinda muBawa 2 times in the afternoon, anga asinganomboziva kuti Bawa rakaita sei. Angopinda meeting upstairs obvaburuka obvaenda. Munhu anga asingari zvinhu zvisina basa, munhu anga ari strict. Even mama pavataura vanoti ndiri mwana wangu wadini ane order, vamwe vese vamene kumva zvavakaita. So
inini Ginius naEndrew takakura tichigara kutoda zvinhu. Mama aigara achitaura kuti vanhu vachandora ndimwe nguva yangu isati yakwana ndimi muri 3. Saka plus sister I think vaizombokwenya muchembero kuti tipinde busy because sister was so close to mama and because munhu anga akadzikama isu kudzikama kwakatiremera panguva iyoyo taida zvinhu. Noda kutenda Mwari nevana vakatisira Julie. Julie was a family person and munhu aida church. Even inini church ndakamhenge ndasiya but Julie aibvafona mai mukuuya kuchechi munhu woti akataura neni ndekwanisa ndeiona ndataurwa nemunhu ane hwamai maari and ndinotenda Mwari kuti ndokwandakuenda as well. And then I also want to talk about GINIMBI Genius. Ainzi GINIMBI anga arikomana mastreets. GINIMBI was a happy person. GINIMBI was a joyful person. GINIMBI was always happy. GINIMBI anga arikomana weruzha. GINIMBI paaisvika paifana kusheka. GINIMBI anga ari mukomana wemadhiri. GINIMBI anga ari mukomana weshamwari. GINIMBI anga ari mubatanidzi. GINIMBI akanirera zvokuti kune vamwe vakandiona ndichirerwa naGenius even mavana Julie vairamba kuti Genius haambofa akabudisa anything pana Nelia. But I don't want to lie, and my friends akakauya, some of them are from Nodada, but I don't know them because times avaiuya labor nanzi pina bedroom ungosingabude lasingabvunza kubuda panze moti yamange netracker. And GINIMBI, as much as he had all those fancy cars, ndakatozopuwa mota later, I think 2019 mama achirwara. I know that I'm Royce up and all, but we have done a kombi. At first I thought it was going but I did shape a life. Families are only bad Sira, and in a situation and drop in there, you know the water because I've been there. GINIMBI it's a tough life. Even Kamano Moshara, Maria time Yaribu, when I went to Quarry, I'm Ura, Bamura Magana to have a Mulata mask. So G was a good person, to me was a father as well. I can't do that with Rwanda. And and I went back to school and I passed and all, and he paid me for my university. So he was a good brother to me. Lastly, Andrew. Andrew was a very naughty child and we loved each other dearly. We loved each other very much. Times one and Andrew. But from a bachelor, I'm going to be at the Dimari. They don't pass on the food of Lily and the Naba Mari, the Andrew was singated. So Lieutenant Mari was a very good person. Lieutenant Marin Ramana, but unfortunately died during an Ambiki. So some of the memories I don't let up because I forget a lot. But I will never forget the love that he had for me and the love that I had for him. And Chadabra Manchunya and Mashuka Kawan. Hallelujah. My sisters. Chatangana Julie, Julanga Siswam, Julanga Munani, Julanga Munaimira, Julieta Itikana, Kuchika Baitika Funeral, Cherochukos Namari.